Wakambozviongorora here kuti mwoyo kana kuti mafeelings ndo chinhu chinonyanya kutirasisa mulife? Mwoyo unenge uchida zvinhu zvekuti brain dzako iwewe dzinenge chichitokudza kuti apa unonyura, chinhu ichi hachiite, asi mwoyo unoramba uchingoti ngatiite chete. Zvakangofanana nepawasikana anogona kuda mukomana waanonyatsoziva kuti mukomana uyu iplayer, uyu anotambisa vasikana, asi mwoyo unenge uchitodawo kudanana nemukomana iyeye, achitodawo kudya mari dzaari kuspenda pane vamwe vasikana. Kana kuside remukomana, musikana anogara achivengwa namai vake kana kuti nenharaunda yese inoziva kuipa kwake nechihure chake, mwoyo unenge uchitodawo kudanana naye, uchitaura kuti haa, vanhu vari kutaura zvavari kutaura, but uyu musikana wakabatana uyu, ndiri kutomudawo. Ende nyaya iyi haingoitiki panyaya dzerudo chete, even ndo zvinoitika futi panyaya dzemadrugs. Pfungwa dzinenge dzichikuudza kuti zvinhu zvavava kuita izvi zvakaipa, asi mwoyo unenge uchida kutoravira kawevhi kauri kunzwa kuti vamwe ndo kavanonzwa pavanoita madrugs. Unogumisira watoita nenyaya yemwoyo kana kuti mafeelings, asi pfungwa dzichikuudza kuti zvavava kuita izvi hazviite. Ndo the same panyaya yekutsvaga mari. Pfungwa dzinokutodhirira wakuda kuita iri rinopisa, unoenda mujeri, asi mwoyo unongoda kutoti haa, panapa ndiri kutoda bhegi, GD6 iri kutodiwa panapa, ngatiite chidhiri ichi chero chichipisa kudaro. Saka mwoyo ndo unowanzotipusha kuti tiite zvinhu zvinozotinyudza mulife, zvokuti murume anosvika pakupinda underground, kupinda mumatonero ari dangerous ayai. Mwoyo wake unenge uchida mari, but pfungwa dzinenge dzitomuudza kuti mawava kupinda umu unogona kungofa anytime, zvokuti mwoyo ndo unokutuma kurova gumbo, makumbo anonge akabata maunderground mine ayaya, makumbo akasiyiwa nemajerimani. Mwoyo wekudza kuti hangatitore mari iri apa iyi, brain dzokuudza kuti arume ka, tikabvisa takarova gumbo iri tinoidhimukirwa panapa, asi mwoyo ndo unenge uchingokupusha kuita zvinhu zvinozogumisira zvakuurayisa mulife. Saka chinhu chakakosha muupenyu, dzidza kudisconnecta mafeelings nebrain dzako. Dzidza kuti brain dzinge dziine simba rekucontrola mafeelings, kuti kana akuda kukutungamirira zvinhu zvisirizvo, dzinofanira kuita simba rekumisa, nekuti maemotions akaita power kudarika normal reasoning capacity, kakawanda kacho unonyura. Saka pfungwa dzako ngadzinge dziine simba kudarika maemotions. Unofanira kudzidza kudisconnecta kana kuti kugadzira muganhu. Ndo zvinozokubatsira kuti usanganya kunyura nezvinhu zviri kunyudza vanhu vakawanda, nekuti vari kushandisa maemotions pambo pekushandisa pfungwa kana kuti normal reasoning capacity.